Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe, takuigirai nyaya ya buditswa ni H Metro ya buda ichitaura iyo ichiti Harare men uyo identifyiwa as Amin Maka uyo murikuona ari apo arikunzi is the one arikuaccuswa nenyaya yekulikisa mapictures afifi nude pictures afifi ende zvirikunzi asungwa muri Zimbabwe. Zvirikunzi Maka uyo anga ari in a relationship na Felicia muri Zimbabwe. Arikunzi is the one akamake a decision yekulikisa sensitive pictures afifi anga anawo nude pictures eMwana WaMai Titi muri Zimbabwe. Ndofunga ndiwa muri kuona uyo ari apo muri Zimbabwe. Pictures ayatorwa akamirira court hearing yake muri Zimbabwe. Maka arikunzi he was taken into custody and arikunzi anga ari detained ku Highlands police station pakamirirwa investigations nyaya yakonfirmwa na National Police Spokesperson Assistant Commissioner Nyati muri Zimbabwe. Ndofunga Mai Titi mushure mekunge vakanzwa nyaya iyi vakabuda vachitaura vachiti mwana wavo anga subjected to threats from her boyfriend iyeye anzi kubva gore rapfuura rese anzi Felicia. Inyaya yanga asina kunge audza mai vake. According to Mai Titi, Felicia anzi anga achibhadhara ex partner kuti asabuditse nude pictures aya, anzi kusvikira papoint yekuti anga asingachakwanisi kubhadhara muri Zimbabwe mari. So zvirikunzi ndozvakalida Amin uyu kuti ameke decisions yekureleasa nude pictures afifi mwana WaMai Titi muri Zimbabwe. Mai Titi vakabuda vachiemphasize exceptional character yemwana wavo, vakamudescribe as a quiet, intelligent individual muri Zimbabwe. Asina kubvirambo vanetsa kubva achiri mudiki. Vakabuda vachitaura vachiti Felicia is a blessing in my life. Her impeccable conduct has always been a source of pride for me. I have never had any reason to reprimand her. Vakaendera mberi vakaclarify kuti the incident yangaitika vataura vachiti the incident yakaitika nekuda kwe-failed relationship yangaitika between mwana wavo ne-boyfriend uya anonzi Amin Maka muri Zimbabwe. Vakataura ivo vachiti Felicia anga aisa trust to her ex-partner only to have that trust betrayed through kushayiwa kwakazoitwa images aya muri Zimbabwe. So zvirikunzi the arrest here, the suspect has proved kuti the police take this law seriously muri Zimbabwe. According to the Cyber and Data Protection Act, is read with section 164E of the Criminal Law Codification and Reform Act. Inorambidza kucollecta kana kutransfer kana kushayiwa kana kubroadcasta kwema-intimate images or videos without the consent of the other person concerned muri Zimbabwe. Saka zvinaumira mushe vanhu vakawanda buda vachikomenta, vamwe vachitaura ivo vachiti this guy should act as an example yekuti mapictures evanhu, nude pictures evanhu ashayiwe. Vamwe vanhu ndo vabuda vachiti Fifi ari kufanirawo kusungwa nenyaya yekushare kwaakaita images iwawa muri Zimbabwe. Tisingazive kuti mutemo wacho unoshanda here ipapa kana kuti muri Zimbabwe. According to sister ya Madam Boss Fungai Mutisi abuda achitaura achiti this child akarara kuseri kwejeri last night. Since one of my ministers ne prominent business woman anzi ndiye akaorder the police kuti mwana ye 19-year-old ngaarare mujeri muri Zimbabwe. Since yari kutaura mukomana wacho his side ataura achiti mapictures akapihwa na Fifi
are not the ones ari kutenderera. Abuda achitaura iye achiti the boy child slept behind the bars last night. One minister and prominent businesswoman munomuziva ordered the police ngaarare muno nhasi hapana kwaanoenda. Mwana ari kuti the pictures he received and ari kutenderera akasiyana. Tisingazive kuti inyaya chokwadi here kana kuti iri kubuditswa iyi zvinzi pari kutaura pachinzi pane mamwe zvakare manoti pictures ari kunzi ane mukomana iyeyu the ex partner yaMai Titi. Zvinzi ari kutaura iye achiti aanawo haasiriwo ari kutenderera. Tisingazive kuti aya akabudawo nepapi kana kunzi pane mamwe zvinenge zvisina kumira mushe muri Zimbabwe. So kutaura kunoko zviri kunzi this guy mhaka uyu ari kunzi abuditswa mujeri abhadhariswa $50 bail muri Zimbabwe. Asi nyaya yake isati yapera ari kunzi achadzokera mukoti kuti nyaya yake ipedziswe muri Zimbabwe. Asi kutaura kunoko ari kunzi abuda mujeri mushure mekunge akarara behind the bars last night muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga Mai Titi vakabuda vachitaura ivo vachiti her daughter anga ari wrong pakutrusta wrong boy muri Zimbabwe. Akataura iye achiti she did not train her kids in that manner muri Zimbabwe. Akataura iye vachiti this was a very difficult moment for her as a mother muri Zimbabwe. So vanhu vachimira vachibatsira mwana wavo through this difficult period. Vakabuda Mai Titi vataura vachiti my daughter was wrong in trusting a boy and I do not support such no matter my failed relationships. I did not train my kids in that manner. This is a very difficult moment for me as a mother, but what I promise is you can mess all you want with me, but my kids, it will not end well. The press and individuals who circulated this, I'm aware. Being a single mom and having failed relationships does not mean you are a prostitute. There is nothing I did not do for my children. I gave them everything and also taught them my life. I used my mistakes as examples, but hey, mwana, you do not know what they do behind the scenes. Buddha, Shtora Mai Titi, vakataurawo zvakare vachidismissa social media claims. Taura chinzi mwana wavo ane a pornography website. There is no website that people are claiming. There are no videos which people are exaggerating. There is just a young lady who was in a relationship and trusted a boyfriend, and after breaking up, the guy leaked the pictures. I found out that she was under threats the war of last year, but never told me about it. She would pay this guy not to release until she couldn't afford to pay anymore. And the matter is in the hands of the police, and I'm sure the law will take its course. And fungata kuona izvezvi police yava kumhanya muri Zimbabwe. Tisingazive kuti chapera sei nyaya chinge chikupai ma-updates pamusoro penyaya iyi. Saka pari zvimwe chibotodzwa zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti mwana anofanira kusungwa here kana kuti tiudzei zvamuri kufunga mucomment section.